Ko hamunoendawo kwaWinky D here? Aya, handina kuenda kwaWinky D. KwaWinky D uku kunonetsa. Kunonetsei futi? Mbavha. Ndakanzwa kuti amai Manyika vakaenda ka. Ah, ndikaona vachipinda mumba vanga vakatepuka kudhakwa. Hai? Eh? Zvese kutoti vari kufambirawo nyaya dzaManyika dzenhikiriki nzidzi vakuita zvekudhakwa kudaro. Ah, ah. Saka vangutoveko zvechokwadi. Vakati Manyika mupenyu kumba kwavo uko. Ah, ah. Hanzi vanga vaina Jatuwero. KwaWinky D. Jatuwero kunaiza bhumu. Iye uye vangotori naye aku Four Seasons. Ukubva ku ukubva kunaiza bhumu aku Four Ko vanhu vaenda nhasi havasati vauya vari kuda kuti inini ndini ndivafambire here inini ivo vanoda kuti ndivafambire inini handiti murwere ndiye anofambira chipatara kusaka sei vasati vauya zvakatongooma iwe haugone kuti wafambire vanhu ava vanotofanira kutouya iwo wokuudza nenguva kuti a ah, Murwere wedu uye nanhasi zvichiri zvakangodaro ko nhau yekwamambo iyeye mukuifambisa sei nekuti takangomirira kuti nhau iende kuna mambo zvino kana vasina kuuya iwo haugoni kuita se kuti uiende kuna mambo uchangoramba wakamirira iwo kuti vadzoke vakutaurire nhau iyi yozotaurika Saka vari kuda kuti ndivafambire kuti inini ndinovaudza kuti mambo vakauya? Aiwa, hauendi. Wakapusa vana ava. Ah, zvino amai naambuya nyaya iyi yatekeshera mukati menharaunda ino Eh? kunyanya mai bhiridha ndivo vari kufambisa nhau iyi yekuti Bhara ari kurambira kubuda mukati memaoko memukomana uya akauya kudare. Kana kunyange kuband kwatakaenda kwaWinky D uku nyaya yazara zvekutoti haa zvakaoma amai. Saka padare apa ka vakangouya chete munhu wese akataura nyaya iyoyo ka ari kufanira kutondipa huku. Iwe wonyora mazita evanhu vachena ivavo. Huku dzangu ndiri kudzida padara. Ehoyi amai. Ehe, ndiri kutodzida. Eh, noti mukadzi waBhiridha akangwarisa. Ndakazviona inini kuti mukadzi waBhiridha akangwarisa zvisingaiti. Eh, saka kana matoati huku huku ipapa munenge matoagonera. Eh, aiwa ndizvozvo. Eh, nokuti vese nokuti vangazojairira kuti vamba chitaura zvisina basa muraini asi takatotsimikidzana kuti nyaya iyi musaiburitse. Rambai muchingoziva imimi mega nekuti ndonhau iripo. Zvino kana vakuifambisa kudai so, aiwa ihuku ihuku. Haa chaizvo. Chokwadi ambuya. Haa nekuti nyaya iyi kai tanga takanzi paye isafambe but Eh, eka. ii, amai Bhiridha nevamwe vakadzi vavo vanofamba navo vairi so ndo vari kufamba nenhau iyi. Amai Bhiridha kunyanya. Amai Eh? Bhiridha. Haa Ivo vanyore mazita avo chete. ewei. Unoenda kuproject? Ah, ndisi kuenda ini. Project yacho ndeyeiko? Yema yetuhuku vanhu vakupiwa huku uku. Saka ndati ah rega ndisiyane nazvo plus mudumbu mangu mukundirwadza plus ndakamirira bhaya rangu ka. Nhasi bhaya ratiri kuuya. Ih, matombo acho ari kutengwa ah, ari kufamba atohipi rechifour kai Rechifour ari kutengwa aya. Eh, saka vatonditi ndiri kuuya saka ndati regai ndikoramba ndakavagaririra pano. Vangazotorwa nevamwe vekuzasi uku. Asi maproject anongodiwawo mukadzi wangu Aiwa. tingoitawo zvokunei pamba. Project yandiri kutoita iyoyi iri right yangu. yangu ndakazvimiririra. Ngoti tiri kutowana kurarama matombo acho ari kutombotengwa tengwawo mazuva ano mabhiridha ari kuita mabasa. Hamusi kunwa ani ndiri kutombokutengerai muchitonwa neproject yangu iyoyi yandiri kuzviitira. Hamudi mukadzi akangwara. Handizvozvo. Mhm. Angwarira mukadzi wangu. Zvikutoita kuti tirarame. Ko nhasi hamunoenda kubasa? Ii, kubasa mukadzi wangu kuri kupisa. Murungu ari kuda bhara rake riye riye. Hakusi kutosvika zvekudaro. Ah, akatimhanyisa. Ko paya pandakati ndimutengera akaramba saka ndoziva zvipi? Ari kuda rake iroro. Rake racho chairo riri. Ndo raari kuda iroro hameno toriwana kupi. Akaoma. Ah. Kuti timutengere nyowani ari kuramba. Ari kuramba, Ari eh. kutongoda rake iroro saka amen. Zvichaita zvekuita sei? Hameno tichangoenda ikoko kwaManyika kwacho timbonoona tonotangira papi. Timbonoona ikoko. Ehe, tichanoona ikoko. Chaita kuti titosvikeko timbonomuona. But iwe hausi kuda kuti ndisvike ikoko. Ndati tinoenda, ndosaka ndati tinoenda ikoko. Handina kuti ndiri kuenda. This time tiri kuenda tese. Pandinoenda ndega ndine ndine program dzangu dzandichifambira. Asi nhasi tiri kuenda tese kunoona Manyika wacho iyoyo. Hameno amai Manyika. Tinoona amai Manyika. Handizvozvo mukadzi wangu anoda kumbonoonekwawo semunhu wandaishandawo naye kudai handisati kana ndambomuona kuti zvakamira sei. Eh, aiwa tombonoona vadzimai vacho kumba kwavo uko. Yeah. Because vari kunzwisa tsitsi zvisingaite. Vanzwisa tsitsi? Eh, ah, not havana kuzo plus ndakavati musadzoke futi. Eh, tinononzwa ikoko kumba. Tinononzwa kumba kwavo ikoko. Alright. Eh. Nhai amai, zvinombofambiswa sei kuti chief vaende kunotorwa uko vauye vaite dare renhau yekubatirira kwebhara? Aiwa mwanangu, panobviswa mari inoenda kuna chief kuti chief agouya azotonga nyaya iyi. Asi vana unofanira kuvataurira kuti havangouya, panodiwa mombe kuti vanhu vatengerwe chikafu, vabikirwe chikafu. Honai. Eya, pangoungana vanhu pasina chikafu hazvigoni. Panodiwa chikafu. Ah, uyezve munhu akaita nhau idzi dzekuti mukomana anamire pabhara kuti asabude anofanira kuve aripo vachiaenda kwamambo uko. Uye anofanira kuzi tikufanira kuti timuzive kuti ndiani akaita nhau idzi nekuti zvakaipa. Yeah. Inhau dzinosungisa ende futi inhau dzinotobhadharisa futi ikoko kwamambo kwacho. Nekuti zvakangooma kuti munhu arambe akanamira mubhara akangobata bhara zvakangooma nekuti sazati azviona muno munharaunda. Tatotanga kuzvionawo nemukomana uyu. Saka zvinongotyisa. Chokwadi makuna kuna chaiyo ambuya muraini. Ah, horaiti. Ende chokwadi zvakaipa vanhu vanenge vachifanira kutanga vauya nekuno kwasabhuku. Kana inini ndaitadza nhau iyi yozoenda kwamambo. Zvino vakangoita zvekungogadzirana vega. Nhau dzavo vakatongodziita vega kudhara. Nekuti zvimwe zvinhu zvinoda kutaurirana. Vasati vada kugadzirana. Vasati vagadzirana votanga mambogara pasi mouya kuna sabhuku motaurirana. Kana zvazokundikana ndopazoenda kwasabhuku. Zvino kuzosvika pakutogadzira mumwe kudaro zvinhu zvakangooma. Dai angowanika murume uyu nhai Mwari ari mupenyu kunyange akafa. Dai wangowanika neumanyika uri kupi? Uri kupi? Hama dzako ndodzitaura nadzo ndichiti kudiiko? Dai angowanikawo paari zvapo nhai Mwari, nhai Mwari ndozviudzani. Kizito acho achadaira foni apo ndaifungidzira kuti ane zvaachandibatsirawo nazvo ari kundiignowa ndangosara ndega nemwari naiwe manyika iwe singe ndapinda nawo nazvo izvi seiko Nhai Mwari imi madzibaba vacho havachada kutaura neni. Ah, ndikuona huku dzenyu dzawanda pamusha pano. Saka ininiwo ndichawana ngani pahuku dzenyu dzese dzikuuya dzichiripwa pamusha pano? Aiwa ndinokupa idzodzi idzi idzodzi dzichauya dzemanhu ane makuhwa idzi. Aiwa unotora zvako mwanangu. Ah, tinotenda mai. Aiwa maita basa. Alright, aiwa ndinokupa. Aiwa unofanira kutomupawo mwanangu chokwadi nekuti mwana muzukuru wangu ari kushanda. Unofanira kutomupawo. Aiwa Tapota ndomupa. tichishingirira basa rake. Aiwa zvechokwadi. Aiwa ndomupa. Gogoi. Ko zvamuri kuchema nhai mai Manyika? Ko mukuchemeiko? Kuti Manyika ndomuwana kupi? Ah. Manyika haasi kuwanika. Nanhasi hamusati Wanikwa mamuona. uyu haasi uyu. Hanzi vari kupi? Ndazvishayi. Zvazvakaoma nhaimi mufunge. Achinyararai ka makaramba muchichema tinotaurei zvino? Pamwe matova neshoko rakanaka. He pamwe tova neshoko rakanaka muchichema kudai. Zvakaoma mufunge. Ya zvakaoma chokwadi. Zvakaoma. Ah. Ana idzo hama dzake ndodziudza ndichiti kudii? Mune wamakambotaurawo navo hama dzake? Bamunini vakati havasi kuzivawo ava. Ndova ndavapedzisira kutaura navo. Inga zvakatooma. Zvino manje munosvika koko muchingochema. Itai kuti muite kuti mungamuwane kupi. Zvekuchema izvi haisi solution. Ko makadzokera kwasabhuku? Ikoko kwacho ndinosvika ndichiti kudii? Ah, mongoti hamusi kuvaona ka motangidza nyaya dzenyu pamwe munonzwa pamwe vanoziva pamwe uri pasabhuku ikoko. Chikudaro ka. Saka iye munin'ina wavo akati haana kana kutovaona zvachose. Ah, akabva atoratidza kuti achada zvekukurukura neni. Zvino tingati vaenda kupi? Inyaya yakutoda kutodzokera kwasabhuku futi. Ndovangatokwanisa kukubatsirai. Nekuti ipopo mairamba makangovachengeta mumba. Munhu aramba akachengetwa mumba maifanira kunopa pressure sabhuku. Sabhuku ndovanoziva kuti motaura sei nachifi. Zviitwe. Zvaka zvakanzi kavasaonekwe nevanhu ka. Eh, imi ndimi munofanirwa kuenda kupi? Oh. Ikoko. Saka pamwe wakanohwanda. Pamwe. Ko imimi pawakazobuda mama enda kupi iwe mimi? Andambofamba ka ndichinonzwa kuti ndinobatsirika sei. Takandambopindawo mumasango ndichinonzwa kuti ndinobatsirikawo sei. Semasango kwacho makatoita wiki rese rekusvika murume asi. Kana kana mufunge kana. Saka nebhara rake akatongoenda nebhara Eh, rake. nebhara rake. Kana umbotira Kana umwe. foni yake yacho ikuramba. Azoratidza kuti mama nenguva musipo. Kana ndandiripo ini vabhiridha. Asi vakasara vachibuda muchangobuda here kwani mama mumboita mazuva muri kumasango kwacho. Ndofunga pamwe ndichingobudawo vachibudawo. Chokwadi taitowirirana isi tigere hedu zvakanaka izvi. Hanya yenyu kutoipedza inotoda kwasabhuku iyi. Mudzokera futi kwasabhuku. Ndozvamungatokwanisa kutobatsirika ipapo. Nekuti tese isu hatina chatokwanisa kubatsirai nacho. Zvakaoma ndatofungidzira kuti pamwe mama unawo mumasango umu. Aiwa tinombovaona tatoona kuti semunhu akauya kuzoreva nyaya yake isu tongogara toregedza kunoonawo mumwe pamwe vakadzoka. Saka tandati muende kupi kwasabhuku kuvawana kusavawana asi kwasabhuku kunoda kuendwa. Ah, alright, ndege ndikutosvikako. Pamwe ndinganobatsirika. Ee, munotobatsirika ndokunotobva rubatsiro ikoko nokuti isu tinoita rwuno kupi. Kuchema kudai kugumirwa mufunge. Ah, manje kuchema kune zvakunobatsira ka. Ko kuchema munhu anodzoka. Hayi zvonzwisa tsitsi. Ya, zvakaoma. Zvakaoma mufunge. Ah, Mai alright. manyika ndibvumwawo mvura. Zvino munosvika pi makagara mugariro wamakaita. Muno munopuwa nani chituru? Topuwa nani chituru vari kungochema ava. Eh, ai togarai mune zvakanaka munotyoka makumbo. Vari kungochema mai manyika vacho. Zvikangooma so ngatingovaudzai ka. Vaudza kuti chii iwe ka. Siya nyaya iyo yakadaro. Handiva inofadaya ava. Siya zvinobudira kwasabhuku ikoko. Vagure vachinyanya. Waisiyewo murume wachinyanya wakunoita zvekudhakwa kumabhawa. Ndosaka ndakuita kuti siyana nazvo zvakatodaro. Isu tanguva kuzodongorera kuno. Utsinye mukadzi uyu. Ani? Utsinye. Iyeyu ka. Eh, Wepano ka. Utsinye mukadzi uyu. Ah, mheno. Eh, zvakaoma. Anzwa bhata. No, ndine nazvo ina zvinoita sekudya ino. Ah, upenyu haudi kudai. Ah, zvakaoma mufunge nhaende zvinorwadza zvikuitika pamba pano imi. Ah, zvakaoma. Ah. Kutoenda kwasabhuku ndiko chaiko. Ah, chokwadi. Ah, hapana zvamungaita. Kutoenda kwasabhuku ndiko zvingatobuda. Ah, regai ndangosvikako. Mbononzwa kuti zvakamira sei ikoko. Eh. Zvino kwasabhuku kwacho mobva mati mazi kana kudzokerera kunovapawo kuti bhara rabva here kana kuti bhara riri kurambira ndodii. Mongoramba makangoti weshe muchingotenderera kunhu kusina nebasa rese kunhu kunobatsira muchisiya. Asikana musadaro so asikana. Taingoti ka takamirira chifi. Chifi vano chifi vangabve kumba kwavo vofembera kuti hanzi kune kuraini kune munhu akanamira pabhara vongouya. Chifi Ah, chifi kungouya. havangangofambiri nyaya idzi. Zvimwe zvinhu zvinoda pfungwa. Plus chifi vanotoda kubhadharwa kuti vasimuke. Havangosimuki ka. Ah, eh. Hazviiti. Unenge wagumirwa ka, hauzombofunga. Mudzimai wanhasi agumirwe. Inandigumirwe ini. Inandigumirwe ini. Hm? Kufungisisa hakudiwe, pfungwa dzinoguma. Nyaya motoita mumhanya kwasabhuku. Monoita nyaya dzenyu. Matoita basa baba namai Bhiridha. Dai muchitendei zvenyu Ah, amai. maita basa. Ehe, kwabhiridha oh, kwasabhuku ndikoko. Because abhiridha havana chavanoziva ava. Havasi kutomboziva chinhu ava. Kana nyaya yebhara havatombozviziva. Eh, ende ndotongorwadziwa nemwoyo wangu ndosaka ndati rege tiende kunoita sei kunoona tozoita kunge tiri kuzvifarira but hatidzizive nyaya idzi hatirimo isu. Zive. Handikakudza kuti vanhu vakufamba vachitaura nyaya idzodzo. Ende handitombodziziva ini. Ende ndotodziramba ndinombobvira ndatombodziti bufu. Abhiridha simukai tiende. Ah, zvakaoma. Eh, Saka mai manyika takuenda. Ivo vaya vari kufamba vachitaura vanogona vachiziva kune murume wenyu. Ah, Ina chokwadi. handina kana chandoziva ne. Munaita muchinovatsvaga tsvagawo ndakakuudzai vanhu vacho kudhara. Ah, maita basa. Tsvaga tsvaga udatonana mai. Ah, alright. Hey. Ko kwasabhuku kwacho vakazononzwa zvandaitsikisa weti. Hey. Eh, kuri sei kumba tiripo makadiiko bhiridhi Kumba kutsvene uku. Eh. Hameno kwenyu kuti Aiwa kumba kuri nani kokurova. zuva chete zuva Zuva. tofamba tichiendepi Amai mwana. zvakaoma Ah. Ah, zvakaoma. chokwadi. Mm. Tanzwa namo mudumbu. Ah, inhenhere iyi. Oh. Eh, kana kwakupisa kudai kunoita nhenhere munhu unotonetseka nemudumbu. Zvinotoita sei? Utsanana vacho. Musambozvitya zvenyu munhu Ah. waMwari. Mukaona manyanya munongoenda kuchipatara. Sezvatakataura paya. Eh. Nokuti hamurambe muchingoti tichazoita zvenhenhere zvenhenhere. Kana zvanyanya mune makutomhanya kuchipatara. Handiitika. Eh, ndo advice yandingandokupai. Because mudumbu macho muri kuti vana namai ana baba vacho. Zvakaoma ndatoshaya. kani, zvakaoma. Eh, Imika. zvakaoma. Eh. Ha, zvakaoma. Vari sei vamwe vese zvavo? Vamwe vese vari right zvavava. Chokwadi. Eh, ari sei muzukuru? Aiwa muzukuru ari right. Handiitika akauya Eh, zvake. Aiwa akauya. Eh, aiwa mumbo ndokuti kumba kwenyu kuvaraidza. Eh. Kuti kumbogara muri hwani. Aiwa hazvibude. Ndosaka musauya kumatombo nhai. Chokwadi, eh, ndani mwana mudiki. Oh. Eh. Eh, aiwa garai naye, aiwa chichengetei chiri kukura. Ada chiri kuchengetwa kusimba. zvakanaka. Chiri kusimba, eh. Chokwadi. Eh. Ah, zvakaoma. Ah, ah, mukubva ka kwamai Manyika kunoona mai Manyika uko. Alright, kuri right zvako. Ah, kuna kumira mushe. Oh. Vari kungochema. Kuvanzi zvaita sei? Murume ka hako kumba vakasvika murimo kumba kusina. Murume ko imi mbomira kabhiridha timbotaura. Handiri kunzwa nyaya yekutaurwa iyi. Kwanzi vaenda kupi zve baba baba Manyika? Baba Manyika vakangoti hanzi ndakangosvika kumba, ndasvika kumba handina kuona munhu ini. Asi amai chokwadi chandinacho kana chekuti amanyika vakatakurwa nabamunini. Oh. Uye ndiye akazovatora asi Alright. ivo vakauya kuno vakandiudza. Oh. Eh, Saka hamugoni kuvabatsira iyi. hanzi vabatsirawo nei zvangu inini. Muchivatsanangurira kana kuti Ndakutanga havasi ndokupinda pakati kuziva ka. Aiwa hanzi vakabuda vasipo vaenda kunofadaya. Naiwe bhiridha. Ko iwewe haungange uri iwewe une kwawakafamba famba. Ani ndokune nyaya yebhiridha yenhenge yebhara riya. Ndakanobaza ah handiizivi nyaya iyoyo. Hamuiziva bhiridha musadaro. Siyana nenyaya idzodzo. Inini handidi kunzwa nyaya idzodzo. Dzebhara idzodzo. Zvakaoma nhaimi chokwadi. Handipo ipapo. Eh, bhara mufunge. Inzwai nhaimi tati pamwe vaigona kuvabatsira. Tungavabatsirawo nei zvatinoziva Aiwa nachiti izvi. iye bhiridha kaigona kuvabatsira nokuti nyaya yebhara riya ndaichiona kuti pamwe hamene kwavakafamba famba. Kuti vane kwavakafamba. Asi zvandingatokuudza mwanangu ka zvandingakuudza ndezvekuti kuvabatsira kwaungatoita ndekwekuti vadii kumboti vadzokere futi kwasabhuku. Vakadzokera kwasabhuku, sabhuku ndiye anokwanisa kuvapa advice yekuti vaende kwamambo. Kwamambo hakungoendwi zve. Ho. Ehe, Aiwa, hakungoendwi. semunhu anga akangome vakamira vakamboenda musi wekutanga. Aiwa, vatsanangurirei vaende kwasabhuku. Kana vaenda kwasabhuku, sabhuku ochivaudza mafambiro ekuti vaende kwamambo. Vanobatsirika. Eh, because vanosvika kupi. Mambo havangouye zve. Eh, Havangouya vanotoudzwa kunzi vauye panzvimbo. Mukasavaudza havauyi. saka ndichatodzokera kumba kwacho ikoko. Aiwa, kunovaona. dzokai vabatsirei. Aya ndotovabatsira, Vabatsirei ndotovabatsira zveshuwa. nokuti haa kuri kupisa tsitsi kumba uko. Chokwadi. Saka ndangotya kuti kwachifi ndozoendeswa kwamambo ndonzi amai ava ndovakati vakaona achitakurwa nabamunini. Ndozvandatya kuramba ndichipinda munyaya dzipi. Aiwa, munogona kungovabatsira zvekuti vadzoke kwasabhuku. Nokuti tatiti zvimwe bhiridha achagona kuvabatsira. Zvino bhiridha ari kutoramba. Haana chaanoziva uyu. Kana Haana asina kana chaari kutomboziva. Aenda achiti kungobatsira nekuti zvichida pamwe pane kwaakaenda. Aiwa, haana chaanotomboziva uyu. Uyu musiyei zvake uyu. Aiwa, saka Uyu mimi siyanai naye zvake taurai neni. Ngavadzokere kwasabhuku. Handiitika. Eh, Inini ndokuti ndikuchamanya vabatsirike. ikoko. Vodzokera Unovapa kwasabhuku. mashoko iwayo. Kana vaenda kwasabhuku vochienda kupi? Mambo. Ndokuti zvivamirire zvakanaka. Oh. Ehe. Ah, alright, maita basa amai. Ah, Maita muchitende basa. zve. Ah, nokuti zviri uku ka. Eh. Dai mazvionera mega. Zvakaoma. Aiwa, kana kuti nini zvandichaita. Ndichati pandinodzokera mazuva rodoka. Ndoya ndichikutorai toenda tese. Oh. Ndimungatokwanisa kutaura nawo mashoko. Aiwa aya. ndotaura nawo. Eh, ndangofunga Ndotaura kuti nawo. pamwe zvakanzi kwachifi, kachifi ndiwo vanozotora munhu mumba voenda naye kunomutonga. Aiwa, chief havauye kwavasina kukokwa. Oh, ko takambozviita here tinoziva kuti kwachifi kunoitwa sei? Aiwa, havauye vasina kukokwa. Oh. Eh. Ah, alright, maita basa amai. Ah, alright mwanangu. Eh. Zvakanakai. Nokuti ambotaura nyaya yekuti madzibaba. Saka anogona kunge akaenda kwamadzibaba. Madzibaba ndivo vari kuzopedzisa nyaya iyi. Saka inini chief ndichavaudza kuti chief ndiwo mafambiro akaita nyaya. Vowana matangiro kuti vochiita sei. Haa ichokwadi ndanyatsozviona. Bhiridha ane zvaari kuvanza. Ane zvaari kuziva chete. Ndichavaudza sachief. Ndofanira kuvaudza kuti vaone kuti vangaite sei. Muno muraini hamungaitike zvakadai makuna kuna akadai. Dziripo mhepo dzisingade ndibate manake.